Sa ipa wakatangira upo moto wacho. Oh. What? Sa impa katanga moto wacho mamuri muno. Tatore panze, mungamaisa togarika boss mami nechutsi. Iwo kwacho kwanga kuine chi chakatrigger moto wacho. Amenti chi. Soboziyo, ngoko toza akatara katanga. Wega. Ndaba ngeke ukuba nechutsi. Baba. Capitão Mbare. Moto wacho wakatangira umbe. Wakatangira umbe. Munhu wacho hatumbori muna nhasi. Atisware. Oh, okay. Chii chakaitika? Mwana achitsanangura nezvemoto anoti tambo yefiriji ndiyo yaibvira ndokubva yanobatidza sofa. Saka zvakabva zvabatidzana neketeni nemakadhibhokisi akanga ari mudenga. Ndokubva moto wazara imba yese ndokubva wabatidza imba iri papa wabatidza kuopposite uko wabatidza pane kunosvika kuona uko. Saka isu takazosvika tikaona dzimba dzatoparara. Makambedza here kushedza fire brigade kana kuti vakanga varipo? Vakanga varipo vakatraya by all means kuti vadzimure moto. Vakazofonera fire brigade. Fire brigade yakafonerwa asi yakanonoka kuuya. Saka fire brigade yakazozopedzesa asi basa rakanga raitwa nekomana wangu vari muno maimhanya-mhanya nemvura. Saka tingati pamakaverenga dzimba ngani dzakaafektwa uye mhuri dzacho dzakakura zvakaita sei? Ndingangoti kutangira pakuona ipapa andinga kuti waya 14 houses. 14 houses. Saka tingati iye zvine izvi rubatsiro rungadiwe nevanhu kuti vabatsirike izvezvi tingati chii? So far vanhu vese 15 vese vari homeless ende havana pekutombotangira kana chekupfeka kana chikafu kana pekugara pana. Saka pane here vakuru vambouya kuzoita mainvestigations kuona kuti moto uyu wakanyanya kukonzerwa nechii chaizvozvo? So far panoda taura.
Banyak buat fractional disaster. Yeah. Mune ruzere rwekuti moto uyu wakatanga sei? Hai, ndakatongoti chibva nezuro kubasa kuma around 4 ndopa ndakatosvika ndotoona moto totanga kuririma. Pandiri kukwidza ndotogenda ndotesa vana vangu vari mudengo apa pasina weye kuti tipinde nayo. Moto wakaririma fire brigade yakanonoka kuuya kusvika sei kuzoya kuzotibatsira. Varume ndo vakatomira-mira kuti moto womboita kakudzima, zvinhu zvakaparara. Asangana pekutangira kuti vana tovaisepi. Ini ndiri vhenda ndorarama nekutengesa. Papa ndatogumirwa kana kuti ndiende nevana handina. Takangogara pano panze pano. Zvinhu zvakatsva mumba menyu zvinhu zvakaita sei? Property yese kubva ku 3 piece kitchen unit, 4 plate stove nefiriji nemagumbezi nehembe dzevana nezvemuvakidzano wangu wakatsvirwa nezvakadaro. Kana mucharisa dzimba dzakaafektwa apa dzingave ngani? Dzimba dzakaafektwa apa i14. Vamwe vaigara 2 families. Saka nhasi marara kupi? Tarara panze. Rubatsiro rwamukadi kubva kuhurumende nderwechi? Pekugara nechikafu nemagumbezi ekuti tione kuti toita sei nevana. Saka hapana wakakuvadza here? Akakuvara hapana.
zvakamira sei kuno kudambudziko tikuona maflats akatsva isusu dambudziko ratinaro nderekuti makangotanga kubvira muchibvira kudaro mamine kamwana kane 3 years ndokamwana katakaburitsa mumba imo muchibvira ndomatangira akaita moto but tichienda mberi nenyaya yezvakaitika izvi tazoita dambudziko rokuti vana iva vamuri kuona pasina pekugara, havasina chokudya, havasina chokupfeka, saka zvinhu zviri kutobata izvozvo. Saka machallenges iwaya tikuona kuti ari kuramba achikura muno Mbare nekuti kune mamwe mablocks akatombotsva akawanda atone makore, hapana pari kurinovetwa, hapana pari kudii, zviri kungoramba zvakangodaro. Vanhu ivo vakangobuda vakangoiswa ngonzi vaiswa apa pari panze, vari kungoramba vangori panze ipapa zveupenyu hwese. Saka tanga chikumbira kuti accommodation dai kunzi inogadzirwawo, vana vaonewo pokuenda, UNICEF ngaipindire because vana ikodzero yavo yekuti zvoni vawane shelter, ikodzero yavo yekuti vawane chikafu, ikodzero yavo yekuti vawane chokupfeka, zvichisanganisira nevabereki vacho. Saka ndo chikumbiro chedu chatinacho kuti dai zvagadzirisikawo izvozvo. Pazuva usiku wanopera mhuri dzakawanda dzarara kupi? Dzatongorara panze because panga pasitorina kokwenda kwacho hapana, kwanga kwakatoiswa vamwe kune mamwe maflats akatotsva atone 20 years maflats iwayo atsva. Vanhu ivo vakaiswa masiwo macho mazara, hakuna kana kukuisa vanhu pavangori ndipapa. Vamwe mukutoona pavakatogara ipapa ndopavatori ipapa ndopavatorara ipapa. Vanhu havana ende kurara kwacho zvokunguti munhu anongorara vachidhonzerwa magumbezi matsotsi achiba, saka hapana. Ushe wakatsva Matapi kuno zvinhu zvakadhakwa, saka daita toona kutibatsirawo kuti zviveruke kuno because hatina pokutangira, dzimba pokurara, chikafu, zvinhu hatina. Apa tiri COVID, hapana ari kushanda, zvinhu zvakarema. Saka nezuro makarara pai? Makarara musango, hatina dzimba. Okay.